Kwana kuita mumwe chete. Anakiita mumwe chete. Kunyangwa kangano mumwe wakasara here. Zvino wakaitireko mumwe chete. Wakatsvaka rudzi rwaMwari. Saka chenjerai mweya yenyu. Kurege kuva nomumwe unonyengera mukadzi woujaha bwake. Nokuti ndinovenga kurambana. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Mwari waIsraeri. Vanhu ukapana Mateo 11 Bhaibheri shoko raMwari rinoti tinovenga kurambana. Ukabona munhu waita vakadzi vaviri vupombwe, ukabona munhu woti ndiri muprofita iye ane mvana haana mweya wesvina. Ndati ukabona munhu achiti ndiri muprofita achienda navakadzi vavanhu kugomo achindovanamatira achibata mazamu, ndati imhombwe. Nerimwe zuva vamwe mai veninde nomwana wavo vachinotsvaka kupiwa vana, izvo vana vabvi kumuprofita, vana vanobva kuna Jehovha Mwari. Vakaenda nomwanasikana wavo waiwa Jeko, kukaindoda kushandirai pausiku. Vakatanga mwana akanoshandigwa, kukatevera mai akashandigwa. Mwana akaita shungu odzoka akati nhai mai, zvamashandirigwa andaitwa ndo amaitwavo here? Kukai nokubva vati fambe. Mwana akabvunza kechipiri, nhai mai, mashandiro atiita muprofita achitishandira ndo mashandiro akuitai? Kukai mwanangu, zvokumasowe zvinosara kumasowe. Izvo mwana akanga avona kuti paitiwa zvinogara zvakadaro, akati handichaindi kusowe, handichatsvaki muprofita, nokuti vaprofita vanoprofita vachiumburuka pamakumbo avakadzi vavanhu vachiti ndinoona zvidhoma mukati mechibereko, uya namagurovhosi ndipinze ndibate zvidhoma. Vaprofita ava inhubu, ndati vavhete neshoko raMwari.